Sabhuku maonde. Imi masabhuku hamutinetsi magara muchitonga nyaya. Kudedzwa kudare. Hamuna kunzi mune mhosva. Ma-allegations zvipomedzerwa. Mhosva inotozobuda kana mabuda pachi mapedza kutongwa. Saka tinoda kuti mutaure makadini. Izwi richinzikwa kuti vanoteererawo vakunzwei vachidi tichigadzirisana. Handiti? Hakuna vaviri vanofamba vese vasinganzwisisani. Kana kuti uyu achifunga kuti handiteererwi, uyu achifunga kuti munhu anondimbunyikidza. Handiti? Kuti mufungo ubve kwamuri tinofanirwa kunge tagara pasi saizvozvi. Kuti mufungo uri pandiri ubve pandiri munofanirwa kunge magara pasi saizvozvi. Handiti? Saka hamena kuti kwamunotonga munoita here zvekuteerera kunoti munhu ari kutaura kuti hani munototi taura tikunzwe. Saka neno ndokumbira kuti zvamunotaura tinzwanani. Tokumbirawo mari yedare. Jongo racho swisi. Right. Nyaya ya Aleki Maonde ndichitarisa pasamoni riri pano. Ndinodzoka kumashure kwesamoni. Mhuri yekwaMaonde yakasvika kuno ichikumbira kuzoita nyaradzo nekugova mbatya dzemufi nekuvakira guva remufi muna Juni. Kati zvakanaka. Kuchibva kwazouya boka repiri rakauya kwandiri zvakare richikumbira kuita nyaradzo nekugova mbatya dzemufi nekuvakira guva muna August. Saka ndanzwisisa kuti paita maboka mairi ari kuda kuita zvinhu pamufi umwe chete. Ndakabva ndaona kuti pane gakava pamapoka mairi aya. Saka ndakatsvaka kuziva kuti boka rekutanga rakamira sei. Ndikanzwisisa kuti boka rekutanga ndo rine family yekwaMaonde. Ndichibva ndazonotsvaka kuona kuti boka repiri nderipi, ndikaona kuti imhuri yekwaMaonde zvakare asi ichitungamirirwa nemukadzi wemufi. Saka zvadaro ndakazoti ini semuridzi wedunhu ndiri kunzwisisa kuti pakati penyu pane gakava. Saka zvapaine gakava ndaona zvakafanira kuti tipe kodzero kumuridzi wemurume akafa. Nyangwe zvazvo mhuri ichitungamirwa nemwanakomana waMushakabvu yanga ine mashoko anobatika. Kozoita imwe mhuri iyoyo zvakare ichitungamirwa namai vakafirwa. Saka ini ndakaona kuti pakugoiwa kwembatya panonyanya kukosha uvepo hwemukadzi akafirwa. Panyaradzo zvakare chinonzi nyaradzo kunyaradza vasiwa. Saka zvinoda kuti mukadzi avepo pakunyaradzwa ikoko. Pakuvakirwa kwedombo ndo pandakanoona pakanosiyana nezvimwe izvi zvatanga tichipa kodzero kumukadzi. Asi nekuti mukadzi iye zvakare anga achiti handisi kuda kuti guva rivakirwe, ndakabva ndanzwisisa kuti paane gakava. Saka ndanzwisisa kuti paane gakava ndakazoona zvakare mhuri ichisvika kepiri
Musiyamu. Zvenyaradzo zviya zvamakarewa kuti tisaite hatina kuita uye pamba pawo hatina kusvika mai avo. Takazongodedza vesandarioni vakaridza ngoma tiri pamwe pamba paba mukuru tikatandara hedu sekuti zvekudya nezvimwe zvakagadzirwa kare. Ngati makaita chinhu chakanaka. Zvikanzi asi nhasi tafamba kuzokumbira tendero yekuti tivakire guva. Ini ndikati mai venyu vari kuti guva risavakirwe, imi muri kuda kuvakira guva. Saka judgment iripo ndekuti mava kufanirwa kuti mupinde mudare muchivamhan'arira kuti vataure kudare kuti nemhaka yei muri kurambidza vamwe venyu kuvakira guva. Saka vekwamaonde vakazoona sekuti pamwe long process hameno kuti kungava kufunga kwangu here kana kuti ndisingafungidziri ndinozongoenda pakuti vakasora mashoko angu ekuti kana muchida tendero chipindai mudare, dare rione kuti nyaya yanyu yakamira sei, rokutendera here kana rokurambidzai asi muri mudare. Zvandaitira kuti nyaya ipinde mudare inyaya yekuti neniwo ndakanga ndiine rutsigiro rwekuti zvekuvakirwa kweguva haingavi dambudziko, asi umwe wavo ari kuvarambidza anoda justice kuti aone kuti nemhaka yei tazotendera vanhu ava kuti vavake guva. Saka ndaakuenda panyaya yapindira vari pano mudare. Nyaya yazopindira Sabhuku Maonde ndeyekuti havana kuteerera mashoko angu ekuti havafanirwi kunge vachivakira guva pasina tendero yangu. Ndava advisa kana kuvaruma nzeve kuti zviri nani kuti mupinze nyaya mudare, dare rokutenderai, than kuti ndikutenderei nyaya yenyu isina kupinda mudare. Saka Sabhuku Maonde vasungwa nekuti vakasora mashoko aHeadman nemhari ekuti chimbomirai kuvakira guva raAlex Maonde sezvo pachine gakava pakati pemhuri yekwamaonde namai Maonde mukadzi waAlex. Ndo nyaya yamapindira mudare iyi. Saka vadare vari pano ndiri kuisa nyaya mumaoko enyu kuti munzwe mupepete nyaya yapindira Sabhuku Maonde mudare, mozondipa zvamunenge mabudisa papi ipapo. Ndizvo here vamaonde zvekutaurwa? Ini zviri kutaurwa ndoti ndizvozvo, asi tabva kuno ndakati musavakire guva. Vana vacho vakaita nharo vakavakira, ndikatovafonera Headman kuti vanhu vaya vaita nharo kana paguva paina hana kuendapo. Vana vakavakira vana vanhu vemufi anga akatungamirwa nani? Vana ina handina kuzoona kuti vanga akatungamirwa nani, asi vakangoenda ndati musaende kunovakira guva. Haana kuuya. Kosimba vakariwana papi imi mavarambidza? Zvevana munongozvizivawo kana imimi. Hamuna kuenda ukaiwakirwa? Aiwa, handina kuenda. Hapana chakarema. Kana iri mhosva zvayo semhuri inongonzi mhosva inogashirika, hakuna mhosva isingagashirika. Ndikanyandoti handina kuenda ivo vari vana vembairi, zvina sense. Atongoti mhosva yakatouya. Mhosva inogashirwa nekuti vana vakavakira zvenguva. Ivo tikati guva rina kuakwa iro guva rakaakwa, hazvina zvazviri kuita.
saka imi pavakavakira guva iri hamuna kuzovabvunza here kuti kuzvandakati wani musavakira? Hamuna kuzogara navo pasi sasabhuku akati toda kuenda kumabasa edu vachipindura imi sabhuku? mai vacho vaizviziva here ndo pataurwa naedmin wamukwasi dzimwe inyaya dzemukati memusha dzinoda kutozogadziriswa kuti nembasha dzacho hadzina kutogoiwa izvozvo. Ndakatofonera edmin wakati ndichine vanhu mudare, ndichine vanhu vandinavo, tichingoti pedze ndo pakabva pasvika vana pasimunya vaindobepara apa napa, vakatosvika vakomana vacho vachitoripo. Ndatovafonera edmin vanhu vaivaita nharo. Siamo. Vamaonde vari kutenda mhosva yekuti kuvakirwa kwakaitwa zvokunze kwenyu vari kutenda mhosva kuti kwakatokanganiswa, kuvakira kwakaita vana vakatoparira nesuwo, saka mhosva iyoyo tinoigamushira. Right, ndinoda kutenda nekuona kwamaita panyaya iyi. Ndo maonero amadini amaita. Right, ndichiteera nyaya iyi inini ndine maitiro andinoitawo ekuti ndione kuti munhu atadza nekusaziva here kana kuti angoti ngatichiita izvi tozoona zvinoitika mberi. Saka pakusimbisana kwenyu kuti ngatiite izvi tozoona zvinoitika mberi kwacho ndinhasi. Handiti mberi kwacho ndinhasi. Kumashure uku ndakambotaura navamaonde avo ndikati pazvese zvingaitika ndinokumbira kuti tizosara tichionana neziso rakanaka. Vachiratidza kundinzwisisa chaizvo ndikavatendawo nekunge ndiri mutungamiri wevanhu vanonzwisisa savo. Asi ndichizonotsvaka chimiro neudzamu hwenyaya ndakanzwisisa kuti hapana chinhu chakaitwa chakanga chisina kugadzirirwa kuti chiitike. Basa rangu semutungamiri wedunhu kuona kuti vanhu vari kutadza nekusaziva here kana kuti vari kutadza nebwoni. Nekuti kana vakatadza vachiziva, iro richava dambudziko rangu semutungamiri wedunhu. Kuti munhu achangopara mhosva oti ndinozongoona zvekuita kana ndatodini ndatoita. Ndine mashoko amwe anogona kutsigira nyaya yandiri kutaura pano kuti munhu andaisa mudare, munhu akafanira kunge ari mudare achitongwa nekutadza, atoplana kuti ndaakutadza. Kana iye sabhuku riri ziso rangu, ndinenge nichitarisira kuti atungamirire pakugona, kwete pakutungamirira vanhu pakuita chinhu chisicho, achivapa mazano asingavabatsiri pane ramangwana kuti tichazvigadzira nenzira iyi. Ndichinotsvaka muWhatsApp group refamily yavo, vanotaura ivo kuti aiwa zvinotendwa, Mwari watitungamirira havo, kuda kwavo kwaitwa. Ndoda kutenda vehukama nekutsigira programu iyi. Vazukuru apo muri manyama hatigoni nemi. Komborerwai nebasa ramakabata. Range rakaoma asi takarikunda. Tomirira chikamu chepiri chinova chekupedzisira kana Mwari watendera. Right. Mamwe mashoko ari kubva muWhatsApp group refamily vachitenda hama nekubata kwakanaka kwavanga vadini vaita. Nhasi vobva vauya pano padare vachitaura vachiti aiwa vana vemufi vakangoti taakuzviita. Ndinokumbirisa zvikuru kuti pakubata kwedu tibate tichikudzana, tichiremekedzana. Ndine mashoko mazhinji andakatora mufamily WhatsApp group asingagoni kurambika sezvo WhatsApp ichidzura zvese zvakadini zvakakwana.
handiti pane amwe mashoko andisingagoni kushandisa ekutukana kwavo zvavo, aiwa ndezvekumba kwani kwavo, asi ndiri kunyanyofamba pakunosimbisa zvinhu zvandarambidza ini ivovo zvisimbisa kuti zvataurwa izvo zvingaa zvenhando ndezvenhando, isu ngatiite zvedu tozoona zvipi zvinoteera. Ndisingazivi kuti ndikaramba ndichitaura ndenge ndisina kutyora kodzero dzenyu here pamashoko amuri kutenda vemhuri nebasa rakaoma kudai ramakanga makunda, nyangwe zvazvo zvakaoma. Pane chinorambika here apa kana kuti tidarikire hedu tiende mberi? Nekuti inini nyaya yandiri kunyanyotaura, basa rangu harisi rekuti nyaradzo yaitwa rini, asi basa rangu nderekuti tsika dzedunhu rangu dzachengetedzwa here. Ndo basa rangu. Handina chandinowana mumhuri menyu, asi chandinoda kuchengetwa kwetsika mudunhu rangu. Saka zvinhu izvozvo kana zvichinge zvaremera sabhuku, kureva kuti mava chityiso pavhileji rese, watova threat. Ndiani munhu wandicharambidza kuvakira guva akazvitenda iye aona sabhuku achigona kuvakira guva? Saka mhuri iyi ichitungamirirwa nasabhuku, ndiri kuipa mhosva yekuita zvinhu zvandavarambidza, kana kuti ndiri kuipa mhosva yekundisora. Ndaifunga kuti zvakanaka kuti musati mavakira guva ramarambidzwa mufunge kuti chakambotituma kunokumbira mvumo yekuvakira chii, nekuti ukoshwa hwekuvakira mapuhwa tendero munohuwana kana marangarira kuti chakatituma kumbonokumbira chii. Saka kana makumbira maenda muine pfungwa mbiri dzekurambirwa kana kutenderwa. Zvino kana marambidzwa, hazvina kunge zvakanaka here kuti mukoshese chambokutumai kunokumbira? Ndaikumbira kuti mundironde zvakanaka, nekuti ndiri kungopatsanura udzamu hwenyaya yenyu ndichitarisa mhosva dzamakandiitira. Ndinorwadziwa chaizvo kana ndikaona munhu ari muchengetedzi wemutemo achiita zvinhu nebwoni. Vamwe zvinodaro kuri kuimba nehomwe kana kuimba neuwandu hwamuinahwo kuti chinouya tinobatsirana. Ndichisora varume vakuru vana soro jena mumusha menyu vanokurirai, vakazochembera mahara vasina kukwanisa kukurangaridzai kuti madzishe anokudzwa. Handitarisiri izvozvo. Pakugara kwedu tine hama dzinogona kunge dziri mumataundi dzinonzwisisa nekukumucha mitemo yeko, asi dzakafanira kuti dzinge dzichiziva tsika dzekuno, nekuti madzishe namadzimambo anoshandisa inonzi customary law. Ndiko saka muchiona kana vari kudhorobha vakafunga ungoita zvavanoda, vanotenga maruwa vachienda kuguva rehama yavo votonoswera vachiisa maruwa, asi kuno hamuzvigoni nekuti kuno tine tsika dzatinoshandisa dzatinotevera. Kana makundikana kuita izvozvo, zvinoreva kuti mazvibvisira mutungamiriri pakati penyu, mukati isusu hatichina mutungamiri. Zvino mungaita vanhu rudziko, vanhu vanopuhwa chiremerera chekuva neutungamiriri hwebhuku, asi musingakudzi mutungamiriri wenyu. Ndadzika nenyaya iyoyo ndichida kuona kuti zvemazviro kwazvo tingadaro here tiine vatungamiri wakafanira. Mamaonde, ndakazononzwisisa kuti zvemazviro kwazvo hatina vatungamiriri vanofanirwa kunge vachinzi masabhuku. Pakutsvaka kwangu ndakazonzwisisa kuti sabhuku
akashayika muna 2013. Mumhuri menyu hamuna sabhuku. Ndichibva ndadzika ndasendeka kuzvamanditadzira, ndakazononzwisa kuti matadzira nyika nekuti matambira mari dzasabhuku, mukawana mainputs asabhuku muchitambira muchishandisa zita remushakabvu. Ndikafungidzira kuti vanhu ava vanga vaine zivo here kuti zvavari kuita zvakashata. Takatsvaka maphysical address yemasabhuku ese. Iwe sasabhuku ukatuma munun'una wako, munun'una wako akanyoresa zita rekuti muchakabarwa Maonde, asi nhamba dzechitupa asina. Akakufonera, moyo tipei nhamba dzenyu, ukaburisa nhamba mumusoro uchideedzera nhamba dzemushakabvu. Nekudaro bvutera nemari, nekuti mari sora kubva pakutanga. Ndine chikamu chandinoda kuripirwa kuno, uye ndine chikamu chandichatransfer kuendesa kucriminal court, nekuti makabira nyika mari. Zvingadaro uyo aitambira mari akawana zvirango zvekurega kuzotora hofisi yehusabhuku zvakare, nekuti haana kuvimbika kunyika nekwandiri. Saka ndiwo mashoko amafambira pazuva ranhasi, imi wemhuri yekwaMaonde. Manga chena inoparira parere nhema, handizvo? Yofamba zvayo, iyo haina chainodini, chaine mhosva nevari kuiona, asi yakahwanda yobva yawanikwa papi? Ipapo. Kureva kuti nenyaya yeguva, matarisa pamuono weguva musingaoni kuti kupinda kumatare kunonovhendenyura humwe umbavha hwamuri kuita. Imhosva hombe kutambira mari yehusabhuku uchitambirira zita rewakafa, kuisa address, physical address yemushakabvu. Kana tsamba yacho ichinyorwa ichisvika pamavangwe, mushakabvu haagoni kunotora tsamba iyoyo. Asi imi munenge muine hutsotsi hwakawanzika, ndimunonotora tsamba muchiverenga makamirira mushakabvu. Saka iyo haisi nyaya yekuno kubvutera nemari. Ndisingadzoki kumashure, ndichaisa kuvaridzi vemutemo avo vanobata kana vanhu vabira nyika. Hazvina anopikisa zvekuba kwenyu. Saka ndasora ana soro jena vasingapangi vana mazana, vanokandira vana mudziwa. Ngatiite. Ndinokutendai nekuti zvamakaita makaita, asi panguva imwe chete muchinditadzira. Kana vanhu vanditadzira vanondiripira. Kana vanhu vatadzira nyika vane zvavanoitirwa ikoko. Ameno kuti ndiri kufamba nepasipo here, kuti muri kutora mari yenyika yamuchakabarwa Maonde, iye akafa muna 2013. 2023. Right. Mai havana bhuku, handiti? Mai havana bhuku, tine maitiro atinodini, atinozviita. Ini ndiri kutaura ndichiti, uyo anenge achidya mari yemushakabvu pabasa risiri kubatwa, imbavha inoenda kucriminal court isiri yepano. Imi nekuti makandizvidza kare mukandiona ndiri ishe vasina zano, ndiri kuti nhasi ndiri ishe vane zano, ndiri ishe vanoda kukudzwa, nekuti iyi inzvimbo yemadzibaba vangu, iri nzvimbo yangu. Kana ndikaibata nezinenge muchiita mazvokuda kana kuti madiro, hazviiti zvakanaka, nekuti tinotyora tsika. Tsika ndo dzinotichengeta. Kunaya kwemvura zvakanaka
itsika dzinoteererwa zvakanaka. Saka kana ini ndiri she wenyu ndikati chakati musaite imi monoita, ndinozviona kuti ndakundikana pakuchengetedza tsika dzemadzibaba angu. Saka ndinofunga kuti ndoidzora zvakare futi kuvadare nyaya yatinayo pano, kuti ameno kana musi kupaona kuti vamaonde zvinhu zvavo vakaita vatozvironga, vachifurirwa navo baba vari paseri pavachivhurwa, handiti kusimbiswa, handiti ngatiite tozviona zvinoitika rini, handiti ngatiite tinoona chinouya chinoonani isu, zvino icho chabva chazoona vamwe vanhu vasinei nekuonekwa, handiti kana chaakuona isu sekutaurwa kwazvaitwa nezuro, hatizivi kuti panyaya yemuhoro wekutora mari yemushakabvu munozviona mese here. Kana makamboti chinouya chinoona isu, ndinokusimbisai kuti ngachione mese. Kana masvika kumba mogara matare kuti nyaya yemari dzatanga tichitora dzehurumende, munonotsvenenzverawo mitauro maikoko kuti ingaa mhosva here kutambira mari dzewakafa, asi kubhoera wakazvimirira izvozvo. Pamuchaendesa zita reuyo achagara usabhuku, muchazviona kuti kubhoera kwakamirira zvipi izvozvo. Kana muchida munzwe audio yakabva kuna mudzviti maringe nekuita kupi ikoko, ndichitsvaka kuverifya, nekuti zvatinoita ndezvekuti village rinenge risina sabhuku rinonyorwa kuti vacant. Hapagari Philip Madzwana akafa muna 2017 ndichitodida ndichinotambira mari dzake, hazvipo. Mukaenda pabhuku ramupariri Philip Madzwana akafa muna 2017, hakuna ari kudya mari idzodzo, pakatoshama kuti vacant, kuradza kuti pari kuda kupinzwa munhu basa papi ipapo. Imi munogara muchiri kurarama nezita ramuchakabarwa, mune dambudziko kuhurumende. Ndine urombo kuti ndasanganisa nyaya ndichisiya yekuno ndichimbobata yekuhurumende yamakatadza, asi chaita kuti ndibate nyaya iyoyo kukuratidzai kuti handichina ruvimbo neutungamiriri hwenyu. Zvaita kuti kubva zuva ranhasi nditaure kuti kwamaonde hakuna sabhuku. Kana paina afirwa anouya kuno kwa headman, kana paina anoda kuvaka anouya kuno kwa headman. Kusvika imi semhuri mazogara pasi zvakare muchiti pasabhuku akafanira kutungamirira bhuku iroro. Ndinotenda kuti nemweya waMwari kana uri pakati pedu sezvatinoziva muchanzwisisa kutaura kwangu. Asi izvo zviri kuenda muzvinyorwa zvedare rino kuti kubva zuva ranhasi 30 Mei ndaganhura utungamiriri hwanga huri mubhuku mamaonde. Hakuna munhu achadedzwa kuti sabhuku mubhuku mamaonde. Kusvika imi semhuri mauya kuno kwandiri muchindipa munhu akafanira kuti achitora basa rehusabhuku. Zvese izvozvo ndazvitaura panyaya yamusina kufambira, ndichida kuti ndikuzivisei kuti handichina ruvimbo nemi nekuti muri varevi venhema. Nyangwe ndakuudzai zvekuita munongoti haiwa anopenga uyu, muchisimbisana muchienda. Zvandakaona kuti ndakakuyambirai zvakanaka kuti nyaya yenyu imaita mapoka mairi, pindai mudare, dare rikupei simba rekuita zvinhu makasununguka, kutiwo umwe ari kupikisana nemi arege kuona sekuti tambunyikidza kodzero dzake. Kana makanyepera wanga wakasara kuti headman varamba, maivataurira mashoko enhema zvemazviro kwazvo. Handina chandakaramba, asi ndakati pindai mudare, dare roisa court order. Kana richikutenderai rinonyora zvinyorwa zvekuti nemhaka yei dare rakutenderai kuti mudini muvakire dombo. Ndine urombo pakuswera kwataita ini nemi vemhuri wekwamaonde, asi ndiine mufaro wekuti Mwari ndiye anokumucha shona dzese dzandataura pano. Ndichidzoka panyaya yenyu yekuvakira guva musina kundiudza, kana kuti musina tendero inobva kwandiri. Ndaiona zvakanaka
kuti mudzoke pano nemusi weFriday ndichizokupai zvenyu zvakakufanirai pamhosva yamakaita yekundizvidza. Ndatenda hangu.